Rasa mama pernah cerita. Quando combina con i 21 people. Margaret Maguire, Gogo Church, Magorimbo, C. Sharon Machenga, Na, She Ari, C. Gloria Masiwa, Chief Magorim, Bright Remover, January, Veshnet. This is my husband's gaze. Even eat a bone for whatever going up. This is my husband's. What kind of my husband's? And as if we ichapira chop chop. Wakasika kuzorora guys. Yati Modesta, Noxy, blah blah. Juliet, cousin adzoka. Cousin is in the house. Monyasha Morrison. Hey guys, how are you? Yeah. It's one of Jean's way, that's my earphones. These are earphones. Apple earphones. How are you? Murise? Mashe Marians Murise, Mashe Marians Murise. Why are you looking at me with that eye? That's the big kid guys. That's the big kid. Can you imagine? Right, and it is so. Mandonya nyirakatsamba kangu ya. That's life here. Yeah, nasi inenge ikata ndokunzwa pedza futi. Ndambozorora guys. Ndakazorora. Ndoda kukasira kuzopedza ngu live yanhasi nangwa short story ndapedza. Ndapedza ndobva nderese ndobva ndakasira hangu kubuda nhasi inenge iri very short ngandikurinzekera. Ndakukasira kuzorora guys. I want to zorora. I want to zorora. So I want to zorora. Lady P. Barbara Chinocheka, Agnes Mulilo, Faith Mponda, Wasukome Junior, Lokaji Dunga, Faith Kasanga, Maybelle Sisi. Maybelle, I miss you. Oh my God. Maybelle, I always joy upon one. You still own my young drink actually, Maybelle. The game is my young drink. Maybelle was there. Maybelle makandinyepera. Maybelle ndatozozvibata kuti unondivhara pane vanhu. Tonyore izvozvo kuti ichauya mari yoyo. I owe you, you owe me. Ndoda kuti I owe you. Oh, guys. Maybelle, you owe me. Maybelle, $2 iroti. Tinabatana namadislike. Emilia Kembo, Woka, Jessica Katiyo, Nox, blah blah, Joyce Napea, Faith Kasanga, Vision. Oh my God, Enya Befa, Juliet Machani. Then Nyati. Wait, you can do miracle uyu. Maybe remember mchitake some uchiposta hapo mukasaposta ndio ramba ndichikutaura kuti you owe me. I was joking, you don't owe me. Maybe I should kuposta. Maybe. I really imagine. Right.
Let's see. So, and guys, that life, I'm telling you guys, that life, eh, ngona face yangu guys, ifesi yemunhu wane vhiki ushungurudzika nekuda kwabhavhadhei. Right. Right. One day, after tomorrow, I'm telling you, mavatanda kuita dakuvata kufambira zvinonzi kaameno. Eh? Ndingoita ndopora. Ndingoita ndopora. Ndoita nei. But kwa mangwana yaiwa kana. After mangwana ndozato kunogononoka kupedza. Ende panchavata ndimavata makumbo angu achipisa. Last time makumbo angu ndakavata achipisa tichitamba. And I'm expecting that tomorrow. You expect Lincoln. Lincoln zvise unobohwa asana kutamba kana akudzana unobohwa Caroline Yosi Mwanyara Manjera Barbara Sisi Jokwe Gertrude Ulisi. Let's see Indiana now. Oh yeah. Oh God. Why lingete so? Kisinga. Kuda kundifrizira we. Moza mumwe muzika ndichapwanya chinhu panapa palive moza. Sure, ndichachipfubwa pasi. Very true. Another ndaswera kubva upatika pedza life yako kana izvo zvasanda adi. Ndadzidishwaka. Pastory time kanda kutanga kutaura background ka. Please give me my time. This one ka I will be talking like a crazy person. Kuti ndione energy fana kusoro ndakavata musi wacho mumanthi. Ndimbotodi kuti vanhema. Guys, now I'm trying to think kuti saka vanhu pamuchato pepe panenge vachichata pepe inanzi kuchata ini bhizidzire online saka vanhu vanenge vachichata nofira sei. Aiwa natingi ndikutodzidzira hangu zvimwe zvinhu panapa kuti kange ndakuda kuchata ka I'm not even joking. Muchato wangu asatobvira 3 months before. Otherwise ka I think tinogona kutozoguma tisakatauradzani nedzimwe hama nekuda kuti madhisinyongoro acho akawandisa guys. Pane zvinhu zvatatodzidza kuti I think kana uda kuti zvako zviite perfect ka zvimwe zvodzidzira uite wega because uchada kutanga kunzi nhingi gadhi dzanekadhi asi kuti zvonori pamakadhi emuchato ndoexample pamwe munhu wemakadhi anogona kutokudza kutoti unoyatsva mangwana waita kwekwe umuzati asana maita ndokumboti hanhingi ona manje icho disappointment iyoyo ini manje ndikaenda ndichinzwa roka I don't know. I think I will feel like iwe lese ndakubhadhira worega kuegera worega kundipa zvinhu on time togona kunetsana. Then chimwe futi handikunosanigwa kuti zvonetesa zvinhu izvi zvonyarisa kuva vanenge vachitamba masitepisi unozvidzokorodza masitepisi wakaita 3 months anaundambomachia masitepisi handichambomachivi hakana unevha eva masitepisi ndaimachiva inomboperekedza masitepisi ndakuperekedza masitepisi chichiva dhirezi rinenge rakapfekwa remaruva kunyanya remaruva ndairabaiwe nezvidhende zvavanenge wakaisa daisida zvemaisoso ndivhunza kuti jesus tiri kuzvipikicha ndikaipfeka inonenge vari kwaitebho kwachizvida vachirya rice and chicken and pork and fried food ndo vanenge vachimwa macoca cola vari kwaitebho iwo chimwa juri juice kamboenda kamboenda muchiro ndikambomwa juri juice geizi gore iroro kwangu kwakaoma ndobva wabika mhino chikafu chacho wakasiya soda yakati waira chii munhu wese kubva pamuchato kusvika pane kupedzera akanzwa mudumbu
handipoti kurira nhema. Ndatotaura saka nyaya yangu saifanikire baba. Zvakatoitika zvekutaura. Tose takabva mudumba mune kuti ungabika nei chikafu chacho. Gore rekuma 2009-8 ikoko. Asika izvi. Takaenda muchato wacho. Apa futi ndimbotozvikanganwa kuti ndine muchato wekuna ndatopuwa chikodhero trouser. That was my first time I think kupfeka kodhero trouser rakanaka kudai. Gari ndifit. Ranga rakanaka. Ranga rakaita kaugirinishi dhakishi girinishi ngeke kuarmy. Ndakapfeka nebody top yangu. Yeya. Ndaigara ndichikudza iyo black yembiri yangu yeyo. Apa ndakarukwa free hand. Yaita kunge musoro unezvuda. Ndakutodzibatanidza nditodzibatanidza nyaya dzachoni. Ndakatozvigaya gaya. Dzibatanidza nyaya dzacho. Ndikudzai zvakaitika kana ndakutodzibatanidza nyaya idzi. Tenga zvekuti pane muchato waiitwa. Muchato ina nhama. Ani handimbodi kureva nhema. Handingambodi kuti ndirevera nhema. Handina hangu hama ndinasa kuti dzimwe dzacho dziriko but dzeku like vamwe mafamily there. Handinoda kuti close proximity yekuti yakatonditi kune muchato ozvikadzi uye kumuchato. Toronga kwazikwana tikamutadza kwaningaona toita meeting yemuchato iyeyo. Kwani hatizivi tingoti wozvokuona vamwe vanhu vachizviita zvemuchato izvozvo. Kamani zvakazita musikana yakabva nditi hande kumuchato wani wekazani yangu. Kazani yangu yabva kuSouth Africa. Zvakanaka. Tobva taita sei? Tobva tatoti handa hembe. Tobva tichi toenda tese. Tokupa chii? Tokupa hembe. Kira hazvina kushata. Unipa dzipi dzachoni. Musikana ndaikudza kuti akakabata nayo. Kanonipa dzipi dzachoni. Musikana ibva tindokupa izvi. Zvada zvewaiti handizvi ndozvaida kupfekawo. Tobva tatindoda izvi. Meshe vanopa chikodhero ichocho chebrown. Chakanaka. Chakaita brown greenish ngekala yekuarmy yayo. Ndobva chiinda tikotopu kanzonotorawo topu yako yaunokwana. Ndokupuwa topu yangu iya. Topu yangu ndo yandanayo bva tasara ndoinoita. Tinenge iri special ka yanga iri yeblack yava nemaruva apa. Iyoyo special yangu from kuitira kuti ndiri form 4 ndoziva special topu yangu iyo. Ndokubva chii? Tatotanga kufamba tindawo. Kazi muchato kwacho takanonoka futi kusvika. Nekuti uyo kongombonetsa nemukomana wake. Tiri pamagurosa. Apa takamira kuenda muchato indi futi takuenda muchato because ngiri first time yangu yekuenda muchato. Saka unopedza nguva ine wake. Ngombe nezvinati ndibhoti amirira ngangochiita zve. Takungoramba akamirira kuchiya achikona kuita. Akamirira ipapo chi tiende kumuchato. Iwe takaita 3 hours vachinetsana vachingengana timagurosa takangomira. Kudai naidzawo muchato wako. Ndotoenda kare. Ndaenda kare vaindibata mberi nekuti now just eager kuti ndione muchato kwacho chiri kuitika. Kushana ndobva ndazodii ndobva ndasvika muchato kwafika. Up to now mukandibvunza kuti muchato wawakaenda kunonzi kuchii zita rako rusiridziro I don't know. Chechi yacho inonzi chiya makaenda I don't know. Kuzoti vainguva zichechi ziguru vane maice cream vangu vari pamberi paya vanhu vamwe mari dzavo vangu vabva kujoni nekupikuti vamwe zvane mari dzavo vaingotengerana nevanawo zveice cream dzichiyerera kudai. Hatitombozi kuti kunonzi kuchii. Mumwe musikana bhatoti hande mutauni. Kungoti right. Takatenga muchera up to now musikana hatombozi kuti aivani. Ndakangosangana kuti akangogara ndichingovhengana mukati momo. Ndobva tatipinde mutauni. Mutauni macho chandaipindiramo handizivi. Ndobva chii ndatanga kutivera nemusikana uyoyo mutaundi up to now kandoti handizi kuti taiva kusiti inonzi chii. Building yacho handizi kuti inonzi chii. Kana iro rogadheni kana tanga rakafera nechinhu chocho inonzi chii handizivi. Kana kwatakanza kuti ndatipinde mutauni tifambe musikana wacho wandakaenda naye handizivi. Chandakapindira mutauni macho nemusikana ichicha handizivi futi. Ndakangotevera chingoti kuti ndakachena. Saka kudawo nditi ndesezvo ndakachena chii. Toenda kupi? Toenda kumutauni kumbonotsvaga zvimwe. Taenda mumamira. Tinoda kusanga ndotenga chikafu ichi chingwa chake kuti arye handichazivi ipapo. Tikaenda ndokubva tadzoka pepe musikana ende kungosa ondidhamba sechinhanga. Ndobva inda. Abva ndosiya. Kutanga kutsvakana nemunhu wanga ndabva naye kupi kumba wanga andipa kodhero yayo kuti ndipfeke ndiende kumuchato. Musikana wanga andipa kodhero yayo ndobva aita sei ndobva atanga kuchisevha madhiringi manje kuhama dzake. Indasara ndega andivazivi vanhu vari kumuchato kwako. Ndangogara ndangotanga kusvika kuti ndotsvaga apa vanga vari muchechi inotange chechi yayo kuti ndisika kuti Roma I don't know. Asi anga zichechi dzeguru. Shege tingogarawo papapo zvimwe zvana zvaingotenderawo ndikangotarisa ndikati uku kudepartment tinenge tinowidzana kuti wanga wacho nganya tu saladic. Saka ndaiti uku vanzotaura nemiri yavo vanga vakachena zvavo vanhu ikoko.
ndoti alright, hazvina kushata. Ndobva takatamba sei pamuchato iwoyo, takatamba semapenzi, takatamba museve wekuti ya takatamba zikamboiti yapera manje. Tirauzi ndakuda kuzokuudzai tirauzi zvakaitika. Tirauzi handisi kuti pandakapuwa tirauzi kuti ndichipfekawo uinde kumuchato, ini pane kuti ndiwache mutirauzi ndichinodzosera kumunhu kuti wakati basa nemutirauzi wako uchiwo mutirauzi wako, ini ndakandowacha mutirauzi uya uya ndokundourongedza ndakandourongedza muhodhrobu mutirauzi uya kwakutouchengeta kutoita wangu. Uyu wakangomirira mutirauzi, wakangomirira mutirauzi, ungauya haungauyi, kusvika azonditi mwe musi muchiki, iwe tirauzi rangu chaniparini, zvakandika ndoti chako ndokupariri imomo, ndipe tirauzi rangu. Ndopa ndakabuda naro tirauzi uya ndikanomupa, ndakasvoda sei, ndakasvoda ndokunomupa tirauzi rake kwava ndichikwavaira ndichidzoka kupi, ndakapedza kunosabhinita tirauzi rekodhoro. Izvodaitika ndizipesi tirauzi rangu irororo nekumuchato kwandikaenda ndoridzosera ndazomira futi kune mumwe muchato. Yekunoku manje yakaita ndekuti zvakaita zvokuti mastudents angu ndoda kuti zvekuzemente zvekuzembera kumadziro one second case crazy musana wangu wakuta kupisa ini medzime kamera nyatsomuka zvakanaka. Zvipedza apa ndokubva ndavata. Songo kuti zvipisa. Right. Ndakatorisa tirauzi racho ndatotosabumited. Ndakarisiri rangu. Saka ndakandorisabhumita. Ndakatorisabhumita ndikatobvutwa, rakaita zvokubvutwa futi tirauzi racho ndikatoreshi. Right. Saka yapera iyoyo manje. Kunoku manje handiti ndichazombokuudzai nyaya dzekunoku dzemastudents kunoku. Zvikaita nezvokuti kuno in effect dzemastudents ka ndinoda kutanga kuita kuti episode 1 yemastudents ka kusvika ndapedza ka, because gai kuti more than for 3 years uchiticha chigai kuti every year unenge une drama rakaita sei. Gaitange nechi iyeyu yesetepu yekera iyi handitobviri kudaikona papa drama iroro. Gai zvakaita nezvekuti nechi this what happened, wait a second guys, nezvizvaitika apa palaptop zvakaita nezvekuti mastudents angu yemwana uyu infact yevana ava ndihanzvadzi nehanzvadzi, but kwazvakatangira kwacho kuti ndiwirirani ndiwirirane nevana vacho vari vaviri ka, zvakatangira kure isati ndatombodzidzisa vana ava. Second year ndichidzidzisa handiti like zvinoita kunogona kuti ndochenza kuti ndoda kuzviita nenzira yekuti handisi kupromota something bad kana kuti ndozotanga kunzi zvopiti kuzonzi kudzidzisa zvisiri izvo zvandida kuzama kuavoida. So ndogona kutaura sekuti kunouku ka culture yavo yekunoku mastudents they can even date zvinotozikanwa nadirector kuti ningira vanodanana and hakuna unorohwa, zvitori normal izvozvo zvekunoku. So ndoyandoda sei yandoda kuzama kusanangura kwamuri kuti that one is normal. Zvingandoshamisa isusu patakatanga kuya zvakandishamisa, so ndokuri kubvira nyaya yangu. So now this guy ka ndichiri ipapo muform 2 anogona kudana nemuform 6 zvikotozikanwa pachikoro chese nematicha nematicha, even musi wevhale wenembokudzai kuti musi wevhale ichi chakutorerai vhidhiyo zvotobvumidzwa kutoita valentines day vanhu vachitopanana mechi magifts vanhu vanodanana vaivai nevamwe zvavo vanenge vari mafriends vanogona kuita something like that zvinenge zviri zvemagifts. But manje zvakaita nekuti pandaidzidzisa vamwe vanhu vangu vari form 5 kune mustudents angari form 4 but mustudent uyu ka aitamba basketball. Mukoziva zvavakomana vebasketball vaivai kuti most of the time vanofaririka nevanhu ndochi
ndozvazvaita. Saka ndaito pane pakoridho pavaipinda napo pekuti vastudents vesanogona kuita sei kupinda akananga neclasi yayo zvako zvokuti uchipedza masteps unotokuti wapedza sm floor second floor utongopinda mune imwe room yawakanangana nayo uchipedza masteps ndozvazvo zvakaita. Saka mwana uyu kauyu ndega ndichimuona iri maWednesday kunoku. Kana iri Wednesday vanopfeka army uniform, army chaiyo chaiyo, kutoti masoja chaiyo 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 egirini nekera dzavo dzedziya. Saka ndozvandaiti ndichazotanga I think chatombofana kuita tumaepisodes itototu chimbokutsanangura ichikutaurira mamwe madhirama ndaiona nezvaiitikawo nekumwe kwandaingoita imwe yanguwo madhirangishi angu ndichipinda mukati imomomo futi zvakawandisa nyaya dzachoni. But saka anga ari kuarmy, saka every Wednesday vanhu vari kuarmy, magirl guides, pane imwe futi inonzi yanzi leopard, vanoti young leopard avoti inonzi chiyoyo. Saka ikokoko kuyesi masikauti aya zvese izvezvo musi weWednesday kunoku vanotopfeka uniform iyoyo chikoro chese. Saka unopfeka uniform yekunhu kwauri kuarmy kana kuti kune vamwe vasiri vearmy kana kuti vakasiyana siyana madepartments acho asi they are about 4. Saka manje zvotori compulsory muno munyika. So nao zvakazoita zvoti mukomana uyu waiva kuarmy number 1. Vanhu vekuarmy manje vanenge vakajoina army zvinova zvimamasomotswo zvizvo komana zvinenge zvichingodiwa nemabhipi hobu. Number 2 mistake yakaitwa kuti mwana aitamba basketball and achihwina maawards ndo anga ari dofo remandiriri kwete rekumbonyeba, but ari dofo kudaro aigona kumodhela. Achimodhela aihwina maawards, ahwina maawards ka zvivasikana zvese zvizhe zvinenge zvichase zvichimuona. So nao zvaizoita zvokuti pane vasikana vaidzidza vari maform 5 muclassroom. Saka vaiti pese pavaimuona aiita kunge celebrity wekuprogram yandaidzidzisa inonzi regular. Saka pese paimuona vaibva kuti zvavatoita zvezvekuti wakaona celeb. Saka vaimuona senge celeb wavo mwana iyeye. Ndozvaiitika inde asingamuzivi. Saka manje inini manjeka ndaitodzidzisa someone so umwe mustudent. Saka ndaigara ndichimuconfuse nemustudent ndomuti iwe hausi wandaona nezuro apa manje zvezvekuti pandinomuona mwana uya achienda uku anouya achimhanya utsangoitese kubva tangati hei oti ndozvaita aingovhura dho oti hei obva atiza obva aenda muclasi yavo yechinese. Ndozoona mumwe mwana wandodzidzisa tototi kuiwe nhaiwe hausi wandaona nhasi makuseni uchimhoresana nemamwe mastudents akadai here. Oti handisirini. Toti sei uri kuramba ndiwo wandaona. Oti handitomboriri. Ndaizvigara ndakazviramba guys kuti it's a lie ndiwe. Vanga vakandifananira vana vari 2. Little did I know kuti uyu mumwe wacho ni uyu kauyu akaza ndaizoona difference because wandaidzidzisa inini ka he was not friendly, anga asingasekerere, he was always moody. And waiti nyange ukada kukereka joke ngoda kuita sei zvinoita mastudents zvokuti munenge muchimbotamba aisada. Kati how come kana mwana uyu ndichimudzidzisa ka anenge akamudhura, anenge achikusaiza, achikudawo so, achikupima. But kana achidzidzisa mwana ere anenge achifara. Saka zvikufamba sei? Ndikamubvunza ini ndikatomuti nhaiwe hausi mwana wandinoona. Akati handisi. Saka iwe ndiwani? Makafanana nemwana iyeye wandikuti ane zvake. Akati handimuzivi unoti ane. Saka ndakaramba ndiita sei ndichibvunza klasi iyo ndichigara ndichibvunza ndikati guys are you sure kuti munhu hamumuzivi ari kuamba uye bhati handisi kuamba ndiri kune vanopfeka mauniform ebrown aya mascouts. How come vanozomuona manje akapfeka scout kati hazviiti kuti munhu ajoine zvinhu 2. Iwewo kana uri kuarmy uri kuarmy, kana uri kuscout uri scout. Zvinhu 2 izvi zvikazvi hakuna noenda kutuma maactivity. Saka mwana wandii ndichiona uripi mufomani. Ndikasauza mumwe musi manje ndikati kana ngamuti iwe umbori mufomani iwewe. But apa manje ndaizive harina zvarinoziva zigomana iroro zvaro kungoreba china mudenga chanongoziva kuti masimaso achimodhera achigona kutamba basketball nekujoina army. Ndozvaaingoziva izvezvo. The rest nothing. Nothing. Angoti teacher ndozvaikwanisa kungoita kuti teacher munhu wandiri kuti ane zvake ka muchinomboziva patikamboita live stream vakauya vari 2 uye mukomana waya achiti akambobvisa hembe akabvisa tisheti obva adidididi. That's the one wandiri kuti ane zvake. So nao zvakachizoitika ka akauya nekasista kake. Kasista kacho kanogona chirungu. Nyaya yachonika itori long karizi yemustudent iye nekazadzi kake. Saka dakupai background ndozokupai nyaya yechemaparents ake kuti chii chakaitika. So zvadero manje ndobva uyu
student uya azotwa zvekuinterpreta obva azoudzwa kuti no uyu mwana uyu agone chirungu ticha but anogona zvakati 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 vamwe vakugwa kutonyera tia saka anomuda ndiani because mese mune muchingoti mukamuona motiscreen zvanzi ane crash nemukomana uyu ndemusikana uyu waiti ukazvidaro muklasika vaitsanguranaka vaigona kutsangurirwa zvitauriro vechiudza ticha kuti inini ndatsamura uyu ndine sketches ndine crash nauyuyu sei wazvitaura izvozvo wadero ndiyo handikureva iyeyo paya mudhesi wakatomuona akashata zagaika anoti aitwaitwa zvavanoitwaitwa akahwina yecity neri akahwina nemwana that's how good he is ndo ari dofo moziva ndichitoreitaura ipapapo ndakamuona akaposta picture yekucollege muno mune imwe college ikaita zvemubato wemaoko watwa zveengineering ndakanomubvunza kuti iwe uri kupi bcause ndaitofunga pamwe achienda kupolisi kana kuti achienda kuarmy bcause vari kupolisi futi zvikanzi ndikudzidza munomu kuti handikati papi zvikapanika mukacollege panika kucollege ndakagara pasi ndikafonera alex ndikati uyu chiri kumuziva here chokuti zvikanzi dofo redu riyariya taimuti dofo redu kati dofo redu riyari kanzi unoziva kuti wai college yonzi kudai college anyika yakaoma college full time college memwana apa manje iko zvinozvi akugerwa magujumpiongchi hairstyle ndo anogerwa achizvita kudai so apa pamanje akasvika akadzorera nechimwe chikuru chavo chavanenge vachiti vakatora mapicture vanenge vakadai so vanaona gujumpio vakadai so onyepe vanoisa futi vekunoku vanoisa tuma makeup futi ka chokungoti vasaite oil vanozviita vekunoku so now zvakabva zvaitika manje ndezvekuti todzokera hedu apa pakuti ndazoziva sei mwana uyu uye undizotamba naye kuti ndizoguma naye kuvillage kwavo uyu manje ndatodiro ndobva ndati uri form 1 batotaura ndi form 4 but musikana yemufara chi aiva form 5 saka uchaita sei bvati unoziva kuti unofarwa nayo zvikanzi zviite ticha ndechi ndemusikana wangu muform 6 kati right but chaizondinangidza manje musikana wake muform 6 ka I've never met a moody person like that in my entire life. I can be a moody person, but that one, she was so moody. Wow, he's serious. So we don't go kana muchijoka. So take us kusvika pakuti iye taitojoka naye nana Alex kuti achitoti akationa nguva ugara patakagara patebho kuti pamushana. Musikana iye akationa takagara naye ka aiuya ugona kungofinyamisa kana kungoenda kana kusati kumhoresai aibva apfuura achienda. That's how cheeky that lady was. Ndikati neuchiki une musikana vanogara vese ava papakaipa nemukomana but mukomana manje munhu ungori happy moziva uya saka ndozvaiitika ndikati mheno but ndachasei ndobva mwana uya manje atanga kuti pese pano ndonongoti ticha aingogona kuti ticha diresi achazototi chii aingoti akangona omhanya kuti ticha ndo maitira aita saka ndakatanga muziva ari form 4 achingoti ticha ticha kudai then patazoita prom night taita prom night yayo mwana uya ndazomuona ari kuprogramu yevanhu vane mari veiep yeti iye anodzidza kune programu yevanhu vanechi vasina mari vaive vanobvisa ma$3 kana kusatobvisa fees zvachose ari kudepartment yo I'm like uri kuita zvikanzi ndabhadhara sasikauya nani zvikanzi bhebhi rangu riri kuno kuprogramu yechi yeiep guys munhu wadurada asikazoichunga but akakatonama bhebhi rekupi rekundora akanosvika akatese akanonhonga rekuiep kuprogramu ine vanhu nemari vaive vanenge vachizichi togona chirungu ndoko akasvika akatese akanoona bhebhi hazvina kushata ndokubva tapinda mufollowing year ndobva toti ticha munge muchindidzisa ngati rini ndobva tinenge tiende ndiri form 4 ndikati une uchidza chii bata kati alright usika ndati ndakuona pandikamuona guys patakatoita like class most of the students vemuklas imomoka ndakaguma ndaa mabest friends navo taitoenda out kana kuti onombonodya KFC kana kuti most of the time I think last year yese taienda out nevanhu class iyoyo ndobva taenda navo out then zvakasana kuti pane kamurungu kandai kudzaya kekugermany kamurungu keke kane 20 kakane 19 years old I'm not so short kakane mangani between 19 or 20 years ndo makore ankanako kamurungu kamurungu aka manje zvakaizoitaka kaifarira kuhenga out futi nemastudents aya pane vamwe aihenga nawo out but ainakirwa neavava nevandaita sei vandaidzisa inini vachita vaita zvimagemu vaingoita zvinhu zviri weird ndo muklasi mandaida kuti manga makazara
malady boy haya chaicho aipfeka kaqubu kechikabudura utodzimwe nguva tombodebvanzi awazonyanya oti ticha ticha kana kutokugrebha kudai ndozvavanenge vachiita izvezvo ingasazvijera zvazvijera mazuva kutanga chiti kuti iwi uchidza uri kundiita waona manje kusvika chitozovajaira kuti ndozvavari vangori kilingi kilingi vanhu vekilasi iyoyo ende futi vanofanira kuva mafriends nematichers ndozvavari tatotanga kujairana pepe saka musikana yakabva azvifarira zvaita sei zvaitwa nekilasi yangu yet iye aisadzisa chii programu yangu saka pese paitoti uri kuenda kukilasi iyeyo aibva atida kuenda newe bcause aida kundotamba nemastudents emukilasi imomo ndozvaiitika saka gore rese rakatozopera tichiita izvozvo kuti kana ndakuenda kukilasi ndomuza kuti ndikuenda kukilasi iyeyo uda kuenda here toinda tinosoita sei titaa tichitamba sikanenge achinakidza nevanhu vese ndikotosara timomo asati mabest friend imomo saka manje even maweekends lesei saturday akabva muite oti ndataura nauyu wemukilasi iyeyo ati kuenda kukati batozomuti iwe chamwa zvaitika ndekuti iwe hausi permanent teacher iwe uchaenda ungori kastudent akanguva yachina chichazosara chichipomerani ndo tazombobatwa necho madhara ndizvachakaona tikazombobatirwa nemumwe secretary wemudepartment wedu titori kune imwe mo takagara zvedu tichitodya pizza ingenga pizza inini ine murungu yoga tingida tisi same age taigona kuita musikana wako wakaoma nemurungu iyeye because pane zvimwe zvinhu zvataiita kazvo ndotofunga kuti I think dai director akandibata ndichinzi ndaenda out but asaende kumaweird places I think vanga vasina kuzvijaira kuti ticha unotodero vajaira kuti vanhu munomunyika ndoenda out nemastudents now it was vice versa ini neganda rangu iri plus kamusikana kamurungu kekugerman keke tisaenda out nemastudents ende aenda neclass iyoyo zvisingaite nevamwe vaitamba navo toenda totamba kana zvimagemu toenda kana karaoke zvese izvezvo saka takatozoguma taa close ichi nemwana wayauya futi wechi waingoti ticha ari form 4 ndozvakaitika zvisinei taita mabhesi taita mafriends tototanga kutora nyaya yachi dzingori dzemukilasi kana dzetest kana dzimwewo idzidzo dzechikoro but nao zvakazikana zvekuti mwana uyu indaisazviziva kuti mai vake chaivo haagari navo anogara nadhedhi vake chaivo asi mai vake uyu vari kugara navo vanga vari step mother I didn't know zvakanga ndizoziva manje handiuyu anga amuform 5 but muform 2 ndasingazivi kuti ane hanzvadzi muform 2 inini manje muform 2 yebva ndamupuwa bva apinda mukilasi mangu saka ndikudzidzisa mwana uyu zvanenge akafanana neuyu ari muform 5 ndamubvunza kuti unoziva mumwe mukomana anonzinhingi here ari muweke zvikanzi ihanzvadzi yangu saka pane topic manje yekuti unodzidzisa both maform 5 nemaform 2 yemy family because avanonzi regular saka vanodzidza zvinhu zvakapata saka pane yatiketa yemy family normally the way yangu yandandakaita nayo tactic yangu kuti unoti what's your name munhu wotaura then apedza kudaro kuti okay how many are you in your family munhu wotaura ndobva akati 5 ndosimudza chigunwe kudai odi otanga kutotaura nditika atanga kutaura ota sei ndobva ndozoziva kuti baba wako ubva wamuziva kuti baba wako ashata kupi utaura kuti ndopaizobuda mangu manje kunzi baba vangu ndinga kuti vakashaika kana baba vangu vakaramba namai yangu ndopandakazozviziva saka ndazviziva pepe ndikati hoshe musikana ndeyakataura mukomana hanga ndasaziva kuti ndozvasvii musikana ndobva ataura patakaita topic iyoyo vatotitsika mama wako ari kupi vatoti mama wangu ari kwakati kwakati apedza mwana iyoyo paanoudza mai vake kuti mamuchifunzwa naticha mai vake vakundisendera friend request pafacebook saka vane mai mastudents vazhinji vanga vari mafriends angu pafacebook nyange tisingatauri vaingoda kungotaura kungondiona uri friend ndozvaiitika but zvakatizoitika manje problem namai ava vaidawo zvekufona mai vaida kufona ivavo even ukungati mhoro waiona foni yangu toringa kuti teacher my daughter good yes my son not good at my son can learn English that yes my daughter yes but my son no so teacher where you are what I'm imugda hanunzi where you from no language yo where you from ubvoti apo kutora wakadeka ubvoti teacher video on vanenge vakutobaya video kare vamesenje ipapo vakutanga kuti dudu ngaende kuvideo apa ndofunga kuti jesu hana kana nyaya navo
saka ndozvipressureiza chii kuti nditaure navo mai ava vangori chii maybe mastudents angu ndobva vaita semaivayo vaita mavhidhio kuti me I have matauriro avanenge ndiri kutotaura zviri zvakutoita nevoice vati me have friend from Nigeria, Nigeria have friend here, and Nigeria have boyfriend beat her. Vangasingaiti mai vaingotoka kufonera vatokuonera chekutaura kuti me I come to Mukdahan, you want chocolate, you want pizza, ndo matauriro avanoita manje ungoti I take you out, I take you go home when what no go home ndo communication yedu up to now guys ukatoenda kumo ukataura chirungu chiri straight havazvinzwi asi ita kuti go home vanosvika kuti chii ukati you pizza vanopesanisa kudaiwo so mawedzi acho ndo zvavanoita ndo chirungu chavanonzwa ichocho alright tingodero saka ndanda kuti kana vakangondifonera ndasingachadaviri ndakasvika palevel yekuti handina zvokutaura navo ndochokwadi asi vanoda chii zvokutaura neni panini handidi apa da kuti vhidhio apa vanenge vakavata zvavo mubhedha mavo vachitoti me work here but I don't want me I will go to Malaysia, from Malaysia I go to Russia, from Russia I go to America, I want to look for boyfriend. Timai vanenge vachitaura vachindiudza izvozvo manje indoti izvo haini kuti kapisa pavaindipotera kadasingachati kudavira dani kumwa mvura ndodii ndobva ndavaignora saka zvakachizoitika manje chimiyeko andini mai avaifarira kuita kuti kutaura neni pamavhidhio ko vachingota zvisina basa votaura zvevanavo then mukomana akazoita accident kunoku kune high rate yekuti maaccident nemamotorbike because like vanhu vachiwana kuno vanomanyisa mavo kana vakagara pamamotorbike unokuti ndozvavanoda izvo zvekunzwa sound ichiita kuti saka inenge ichimanya ichidero saka zvakaita mukomana wega anga akutosvika kumba aitobva futi kufunga kubasketball ndobva akutosvika kumba mota akarohwa nemwe rori I don't even know chakaitika but pane rori yaibva kwaibva iye achibva kwaibva rori yaindobva ina unomurova ndobva inorova I think yakarova mota yaibva inomurova I don't understand but yandoziva ndekuti bhonzo repamhino rake nenge rakakreka akatozindwa kunoonekwa mabhonzo then vedu we mukasambomuziva kuti ndiye gujumupiyongu wepamugdhani school wemunomuteereri wedu akabva ugujumupiyongu hwese hwaitwa masitera achinzwa iwoso ese by the way ndari kutoreva nhema kuti kuchikoro aita masitera vaingoma alawa paholiday nepa uyu vamwe vanga vakadero but ami vainzi gerwa usvuu ndo zvaraitwa ndobva chii excuse me mukomana anzi aita accident vanokasira vakaposta ndobva vazoposta vekuno vanoposta let me tell you if there's a country that posts vanhu vekuno vanokuposta uri uchitandadza vanoposta vekunoku theyare good at that vekuno ukanzi kwaita accident the first thing even paramedics pane chii vanenge vachitora vhidhio ende vanoposta mapicture hazvirambidzwi they do that I think vakajaidza kare nyama ukada kustopa but you cannot control that they are good at that the first thing they do when there's an issue yakaita seaccident kana kuti senge kenyanya paaccident vanotora mapicture voposta kumapeji avo vasina kana consent yefamily that's what they do vanhu kunoku sakasha kuti why would you do that unoona kutoti munhu unotora picture yekuti uri kutoona kutoti hati yeyo ichitopamba yega yabuda mumunhu munhu unotora picture uchisa pafacebook I'm like what why would you do that ona manje saka manje mukomana akaita accident ndobva mumwe munhu atora mupicture ndobva aposta papeji pake yo takarwa nebuka vedu kwe ini zvaakaita manjika kumeso kwakazvimba masapa asingachaoni I think aita kuvhura zvekudaiwo so kuti zvekudaiwo so kuti aone kuti ndiani akazvimba guys hapana pasina kuzvimba ndobva atiswa chikapeta naye mwana ruoko rwese rwangu hwani mabhandeji madhambe asikati asingagoni kana kupinduka ndatobvunza maclassmates sezvo vanga mabhesti katika munomuona nguva ibva watotopinda time yakati alright but I think time iyo ndiinde malesson so what will probably do ndanobvunza sister yacho kuti pano kutendekwa ndiyozomuona inguva ndinonomuona ipapo zvanzvizinya tikofika fine
Sitting at 12 years, but just covered, kunomona, but and but downstairs. Tinabenda kuti chiona mashuda mwana anga asingaite yega isi andandoti zvakaoma geto suni ndobva wazomubvisa bhosi baba vake vanga vari kupolisa nechinhu nzvimbo muno mugani so atingi vekupolisa vakaona kuti hazviiti kubaba wemunhu uyu anzi mwana wababa ava kubasa ainde kunyisa sei kundorapisa mwana mupovha mumba wamisa pane maprize uyuka papublic hospital dzekunoka dzine section yekuti according to your money kune dzimboimbori mbera kune imwe futi pakati kune yekuti manje zibig one zvinenge rine tv zvine mafiriji mukati momomo zvese zvinenge zvingori momomo uchishandisa zvinhu zvako wega ushandisina mwana even toilet unongoshandisa wega ndo private room but inozoti bhadhara yakati zvayo but kana kuri kugovernment unobhadhara shoma ndozvakaitika ndobva mai vacho manje vazoita sei actually usati kanaona step mom mwana uyu manjika anga asingafile panenda kuzama kutaura nawo uchida kutotanga kutaura mai hamene vaita zviri weird ndobva mwana aya ndudza muzere zvikanzi my step mom apatazozvikanzi my step mom ndobva adaro so kukwani vari kuuya mai vacho nemastep mam vacho vachiita take care of mwana vacho nechi akuzvuka but now vana havatei zvazvakuta vanga vasuwa mai vavo for a long time ndobva vasvika bva wambotsvaka basa izvi kutaura kwandiri kutaka vari kupoland ndokokene vakambondifunda muzvikanzi me in Poland me I wash dishes for my boss I don't come back to I don't come to Thailand zvatoperezvo ndozvinzwa zvakutaura ndozvakaitika ndobva chi step mama ndakati ndakuenda zikanzi mina ndikuperekedze but I think ndichambostopa over nepachine paAmazon green tea ndobva ngatipindise ndobva ndatoorderwa matii mangari maviri nemakeke andakapuwa nambuya yavo asi mwana wayaredza kuti anyatsa kuvafarire izadzisi dzangu ndedzemudanga nekuti unogona kutaurisa mangwana ufuma vachi vari vese ndasiyana nazvo tasiyana nazvo manje ndobva chi mai vaire muridzi wemwana manje vakasvika the following day vakatanga kundifonera nani stop apa zvava zvakuti atingangaudzwa nemwana musikana kuti aiwa uyu chiro akazoona chichibva pekudzana step mama ndobva vaita take over pakuita take over pepe vaida kungoradza step mama ya kuti ndofunga ini ndotana naticha mwana wangu havasi vana vako ndofunga ndobva chi ndobva chi uyu unonzani vanditanga ndifona zvikanzi da kuti uende neni kunonzi kuyafatoni ka kumusha unotodarika like tumasmall cities 3 twakakura sina mubheki saka kumusha kuyafatoni kwacho kati kundekupi zvikanzi aukambokuenda kana ndikuzive zvikanzi da kuenda newe kokoko takagaizi maivayabva vaenda kunondimirira pepe ndobva taenda gaizi tiri mumota gai yekuti waimbogara pafirst front wabviwa first front yava step mother ndo vanenge variko vachitaura vachibatana maoko steering iyoyo mumwe akabatana mistake vaiemerana mukani mumota imomo na step mother ivavo vanga vatoti kurei asi vanga vane munhu pasi step mother vavo as much as she was trying to be nice what but apakaipa ndokubva uyanzani mai vaiva manje vatanga kutaka kuchema mai vaitaka kuchema bvati vatanga kuda kunyeya step mom munheni ini ndikati nandizvidavidi because itapa blood ka ibloodline akabasa kuonyerwa izvozvizvi akabveka murume wangu chianoshandisira chacho vakataura rabha mai vavo vapedza kutaura rabha vana vacho vangu vasingaderi vaingotasa pasi kudai so ndozvavaita ndovatandoenda vatandobikirwa chirwa zvinoita satani guys pakubikirwa pepe mai vaive step mother vakabika beef vanocheka tiki tumapisi but vakangoita zvekungoikangirira pamusoro ndobva vaibura manje I think it took time kuti vazoripa nyama iyi ndobva yatangoita sei kutaka kutsemukira ndobva ndaona nyama iyi iritobuda ropa actually haina kutomboibva vangoisa kubva vangoikanga mbichana but iritobuda ropa inakeno iti huroika nekuti ndikusvoda vanava ndobva ndatoti kune mumwe wacho nehama dzani dzeoriginal mami manje kwatataenda kuti inini zvangu kuita chokwadika I think nditori bho ndakaguta saka chedi handikwanisa kudya ndozvandakavaita zvikanzi navo chinhu ndati nyama ichi iri tangu isina kundiibvira zvakanaka ndobva vaivatora nyama yabva vadzokera kunoikanga futi kunoibika patsva imi mai vakatsamwa ndobva vatora chituro chavo vanogara kuseri
kwemumengo vakagara kuseri kwemumengo kuya murume wacho azotera bva wagara ikoko kwanga usati tombotara nesu tichifarafara zvakungobhohwa tobva tiata kuti ndakuda kudzokera time pakudzokera pepe ndigopfekerwa mazi kuraisini vanorikaresi kao kunoko ndobva vatorawo raisi vanozokutirangariravo yekati vanga vane chipa pandize asi vakaenda nemakgs hope kumba kwavo ana stepmam napadhava vadere manje pakudzoka vana vacho bva vatanga kuchema mai vaive manje vaingoti boti nezori vengobva tindofunga ingoti asati varuchemera tese but vanga vari so nice vachibvunza tichamadye tichasikamboda tese chamuda kuti tinhingirinire vachizama kuva nehospitality but now the thing is ka dambe ravo ranga roitirana raroitirana pakati pafirst wife naava ivo stepmam saka uyaya mukadzi uyu achivhima tichiri kufamba kwacho ikoko mukadzi uya manje nenhau yekuti ndiye akanga ari panyanga ari first wife uye ane vana 2 aiva nekacontrolling and bullying kaana murume wacho because aida kuti ndofunga zvavaita kare zvinge zvichiitwa izvizvo but achipota achidongorera pahwindo kudai ndongaitorwadziwa mukadzi wacho nyeye vachisesekedzana nastepmother muzva zvakaoma kani vaisesekedzana vakabva pakaenda paekerapo uyotera kusvika mukadzi ateeravo akatozitera bhozi ndatoenda kwavari toenda nguvai ndobva auya ndobva atota mumbogara pamukwazi vakachinjana mawedzi guys nechirudzi chavo hana kuchinjwawo but panoratidza face dzakachinja idzi baba yabva vatosimuka bva vati we are living now saka ndo zvakaitika regango ndo zvakaitika nenhau yangu maparents acho ndiye mastudents angu andoti ndakaziva kare wati saka up to now ndokwavari ngori ndofunga mastepmama and handifungi kuti munhu ungati agodire kuti anoda kurega kuisa vana vake chikora ipapo handisi regango ndo zvaise zvangu nyaya yangu yanhasi ndikaita 2 minutes pasina pinda guys ndokubva ndakata ndobva ndatonovata ndikukata in 50 pakangodza 50 minutes live ndakuti no not stepmother vasirivo the original mom ndo vandiri kutaura nezvavo not stepmother kaizika let's see hope ndodza kuda kuti zvichindikapa manje pangosvika pauyu right yesa link maybe one person yakakwanisa kupinda but tikangoita 1 minute apo kaizi ndikukata unozi joking ndobva ndazorora I want to prepare for tomorrow guys actually regai ingosvika 2 seconds here ndobva ndatoenda ndiokubatai guys mangwana yes anesu kuhwa amai kuhwa musi kunyepa shero zviri sei shero ndiwe yoga nhasi kutaura ukangobva pana mumwe achataura ndakuda unozorora alright aiwa we understand you tinokunzwisisa then tozofara mangwana yes hausinyepa nezuro makazongoita live kaiwe shiro unomboisa yeye yaunositaka kuti notifya kuti kuchange kune live ndakafunga kuti hakuna ndandakalata ndakangomuka but atanga kutoita alright I know it's fine pane nyaya ndapromisa mamwe mashemarians mucomment section saka ndoya ndoyazongoti turu it's a small story it's about izvo zvekupuhwa zvimwe hembe dzevanhu dzekukweretwa zvema one day ini nangu on my story let me just go it's a short story don't worry mama vangu vaive nefriend yavo she's still a friend this lady but friend yamama vangu iyi vanga vari step mother kumusikana akandipa skate ruzvinzwisisa kwakauya vana Rocky kuna na 2004 vachiplaya kunonzi kuGuildford pane chimwe chikoro chinonzi Guildford urban grooves saka ina ndikati inini guys handisi kuenda cause handina chekupfeka cause ndaiziva kuti kunenge kune maslay queens vanhu vakachena saka musikana uya ndobva nditi aiwa shero ndokupa sketi yangu time iyoyo kwaive nezvimwe zvimasketi shero zvave zvipfupi zvinoita tumaplits zvimwe zviri zveblack zvimwe zviri zvewhite zvimwe zviri zveblue zvakangosiyana siyana ndobva atondi pasketi yake yava ndatora top ndaive nayo bota yend the following day makuseni inini ndaitwa neintention yekuti ndikawacha sketi makuseni maskati ndo kana yaoma ndotoi aina zvimaplits yonaka ndoisa muplastic ndonomupa iye tuchu
saka ane cousin yake yaindida umwe mukomana uso but ini mukomana waenda handisingamude Shero but unongoziva kana tiri matineja neunotanga kungonyumbwira so unongotanga kungonyarira unoziva kana uchidiwa nemufesi kachemistry kake uchinyatsona kuti munhu yanokuda and all that saka I think mufesi ndiye akati handetimbonoona Sharon saka ndobva vauya akakumba kwedu inini sketi itori palaini kaikamirira kusvika iye ndobva ati aionererwa musikana uyu Shero in general she was my friend but aive munhu yaionererwa pamberi pemukomana uya kwakunditi isketi yangu kai isanplastic ndonoiomisira kumberi what girlfriend ini ndobva ndatomuti mukomana uyo akatarisa zviri maziso apa akutoona unoziva kuti ukanyara munhu anozviona kuti wanyara paataure zvake saka ini ndobva ndati mira iome ikaoma ndoita sei ndoi aina ndouya nayo svika nonona hai tondipa da kutopfeka nhasi manheru da kuenda somewhere ini alright ndatouya hai tongondipa but I felt so embarrassed Shero ndakarwadziwa handikukunyepera wese zvakaitwa pamufesi aindida chero ndandisingamude but that fact yekuti pano umwe munhu dei pamwe taive two I wasn't going to have a big problem saka mukomana uya anga ari mombe kwatiri ake yanga inini I was 16 mukomana ndinga ane 20 ndo aishanda pabucha rimwe so ndobva ati kuna mai vemusikana uya step mother musikana vanova shamwari yamama wangu igirai Shero skate ina hana kumbondiudza skate yakangoita seiyoyo but iri yeblack saka tete inini ndovati tete nekuti vane rashava shamwari yamama wangu iyoyo ndikati tete vaindobva vachaya nesketi kana Shero ndakuigira sketi vanga vasingade kumakisa pamberi pamama handiti tatega manje vakati Shero panze pegeti sketi waitengerwa naSimba Simba ndiakutengera sketi inini manje ndikati kwaanongonditengera sketi sei zvikanzi hameno dhirama ramakaitirana akati rakamurwadza nemusikana mwoya saka so sweet mukomana iye unoziva kunge uchabvuma munhu nekuti angoita zvinhu zviri sweet but haakasira ake he was a cool guy but ndandisingamude hangu but aingove munhu aripo ndobva tonditengera sketi Shero kuna mama natete vangu vaya takangoita kunge tete vangu ndo vangondigira cause vaitengesa zvinhu ndo vaitotengesa masketi ndobva vangoti ndaona Shero haana masketi ndo aringopfekwa nevamwe vana vese ndamuigira sketi but tapanze that's when she told me the truth tikanzi waitengerwa naSimba saka inini Simba wandazomona ndikati I hope sketi yako iyi hapana ako zvimwe zvauri kuzoda tikanzi no it's just genuine I just bought it for you ndakaona yakakufita hanzi ndakaona yakakufita iye wakambopuwa necousin yangu but when all this happened on the day of the skate Shero ichitorwa iri nyoro palaini I can't imagine. Iwe uda kuti ikondi nyeyo yekumbopfekedzana tichimbokumbira tichimbomakiswa nzipe changu chakati utombodzifunga wobhuta hapana dzandoziva dzokanzikumbira chinhu changu chakati but apa pandakumbozorora Shero ndaneta manje tozotaura nditi muswe I think Tuesday ndosimudziye muswe birthday Monday or the next review. day Sunday review. I wanted to talk. You want to talk? Saka tobatana pamandi. Ndikutotaura, I'm gonna talk. I'm not even joking, guys. Ndikutotaura mazvibrigadier. I'm gonna talk, please. We'll be waiting. Don't worry, tetiri pano. I was always so God says, thanks Shero wambo spice up. Alright, chero nyaya yako inga ichinakidza Shero. Bye. Bye. Ndakaniita guys. But anyway, good night guys. Ndakuenda.